Ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira futi. Hello guys, toda kutenda vese vakasubscribe to this channel. Chiti hamunodadisa. Thank you. Nevese vasati vasubscribe to this channel. But please subscribe, click your notification bell kuitira pega pega pano upload the latest video. Hamudarikirwi. Yaenda nayo panhasi ndoda kutenda ITT pamwe chete nemapatina ari kubatsira vana vari kuchi Mount Hamden. Zuro ndokwavaiva maITT vachidii nezvinhu zvavakaenda nazvo. Vakaenda nemapedzi evasikana. Kune vasikana variko vatotikura but vaishandisa madhendi. Just imagine guys, vamasikana vachishandisa madhendi nguva yekumaperiods. Saka vakaenda nezvakawanda, mapedzi, ndozvimwe ndozvamuri kuona pamascreenshot, mawardrobe, kitchen unit, matv. Saka ndinongotitendawo zvangu. Ndinongotenda maITT pamwe chete nevari kubatsira, vari kutambanudza ruoko kupa. Saka ndoda kukurudzirawo vamwe vese ari panapa kuti vachateerera video kuti tibatsirewo vari kutambura. Nepashoma pauinapo ipapo ngopawo kune kwakadii kwakanaka. Ko chisharu chauinacho ichocho chitsva kuno umwe munhu. Kozi vana ava havatorina pekugara. Saka vari kutovakirwa futi. Imagine guys, zvinhu zvakanaka kuti tinopembedzawo zvakanaka. Vari kutovavakira namaITT nemapartners vari kuvakira vanavo. Hanzi dzimba dzavo dzakutopera. Zvidzimba zvachina ndo zvamuri kuona pamascreenshot zvakangoitawo zvazvo. Saka guys, tungotiwo ngatibatsiranei kune vese vari kutambudzika. Tiwanewo titambanudzawo ruoko kune vanhu vari kutambudzika. Nenguva yatiri ino yekorona ineyi, zvinhu zvakaoma but vamwe zvakatovaomera wese. Sevanhu vari kuMount Hamden ivava, pane pakatovaipera. Vari kutodawo rubatsiro kubvawo kwatiri. Saka guys, ngatitambanudzewo ruoko. Hanzi kupa kunokunda kugamuchira. Ende chinoita choti ukapa zviyaka pawabvisa ipapo Mwari vanokuwedzera. Vanokuwedzera zvakawanda. Pawabvisa ukabvisa chinhu 1 vanokuwedzera times 7. Saka guys, ngatitambanudze ruoko kubatsirawo vanavo. Haisi nyaya yekuti hanzi ndezvamaITT chete. Vari kutodawo vanhu kudii, vanobatsirawo, vanodonata, vanocontribute. Saka guys, ngatingodii, titambanudze ruoko. Even chero usingakwanisi kudii kuconnecta navo, vakawanda vanhu vari kutambura. Batsirawo, tambanudzawo nechauinacho ichocho. Zvodii, zvotobatsirawo izvozvo. Koza vanhu vari kutambura vakawanda. Mwari vanototarisa pawabvisa ipapo kuti abvisa nemwoyo wake. Regai ndiwedzere paatapudza ipapo. Saka guys, ndichingoti ngatisapotei vanhu vari kutambudzika. Vabvisa zvakawandisa. Zvimwe ndakuisa ndozvamamuchiona pamascreenshot zvandaichiisa. Saka vachitaura ivo vachiti rwendo ruchiripo. Pari kutoda futi vanhu masapota vakawanda vanobatsira. Kozi vari kuvaka dzimba futi dzokuti vagogara vanavo. Kozi dzimba zvachona guys, zvotohwisa tsitsi. Saka ndozvezvimwe zvava vachitaura. Mukaenda kuFacebook kwamaITT munondonyatsoona video yachona vachibatsira vana ivava. Ende vataura futi kuti vari kuda kuisa masola. Chava chirungu. Panenge vanenge vavagonera zvese nematv vachiona zvese. Ndochandangoya nacho guys, ndichingoti shout out kuna maITT nebasa ravari kubata pamwe chete nemapatina vari kubvisawo zvakasiyana siyana. Kozi kubatsirana hazvisi kuitwa nemunhu 1, vari kubatsirana but zvichitungamirwa nemurandakadzi maITT. Saka ndochandangoya nacho guys, kuti tingosheyawo, tingoonesanawo kuti munhu ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Uye kupa kunokunda kugamuchira. Pawabvisa ipapo Mwari vanodii,
vanokuwedzera. Thank you guys. Chiti kune vese vasati vasubscribe, please subscribe, click your notification bell kuita pega pano upload the latest video. Hamudarikirwi. Blessed.